Matsotsi kana chipinda pachinopinda chinotanga nemusoro chinotanga nemusoro kana chakubuda chotanga neshure nemusoro chotanga neshure zvakanyanya chinofema ndokunge chashandawo maningi dzimwe nguva dzakaita kuti simbe chinhu ichocho zvizhinji zvitema zvitsvuku zvishoma ndo zvakatowanda manje chinotaurika ndiwindi dombo stopova kombi ikazara anotanga nemusoro ovhara njo kombi yakuenda ichifamba kombi iri kuenda hapana pasina mapotosi mahambu iyayi koinda ipi yanga tena mukwasha pageti munhu akudzika winda anoita se anovhura dho wotanga nechirombezi ashuwa atiwe vakupinda akatanga nemusoro apa vhara dho vakubuda vavhura dho zvitatsika nemutambo bhora akanetsa negambore ndambodetsera bhora nhasi vanhu vazhinji vanoona bhora well people was taken by big and rock no problem to the Dimanyate. Make sure muna skin tight mukati. Kana musino vanhu vari pasi apa havatoriona. That's the only scene this part. And I really like it. And I see life no na football can guys isusu tine mari yakadaika muhesari pano vangani vakatenga mastenzi vakaisa juraho vasati vavaka vakangopuhawo mastenzi vakaisa majuraho vasati vavaka hakuna munhu akatoita izvozvo isusu tasvika panapa tasvika pano webva tasvikwa stendi yedu juraho tatoisa ende kunaka kwaso takabva taona tibopa tisati tavaka togona kubirwa ground takabva taisa gasi Kabhodhoro, tivaendera mberi mutambo. Ndimana kai
ndikuona zvandaiita waimuita sei hapana Matsotsi Eh? vanhu vakawanda pana pamadzimai ndosaka ndichibudza kuti inini ndinofanira madzimai saka mukadzi anovareisi shamwari ndovanhu vandinogara ndichiyambira auno wakadyiswa I turned yambira yandinopa ndeyekuti yesterday. ukaona murume wako akaenda kugirlfriend Can we go back to bed? 3 hours iwe sadaro vanhu vakuriwe sadaro vanhu vakuriwe makadii manga mamuka sei aiwa uya ndimukwate ndimukwate pari chandokwata pari ndokwata sutu aiwa ndimukwate rom nane sutu hakuna kunaka uyu mvana uyu inini vanhu mvana uyu manje inini mfana uyu musamona akadai so musamona akadai so mfana uyu anorohwa nemukadzi iwe unorohwa nemukadzi auyo ari nani anotaura chokwadi uyo anorohwa nemukadzi uyo hatori nemukadzi wake ndosaka ndakudza kuti inini kumadzimai handina kana puresha asi yambira yandinovapa ndeyekuti murume wangu akakutiza baba waenda girlfriend panguva yese yandataura hazvinetse chamunoita madzimai unongofonera amai vake iye kana asiri kudayira foni yake unofonera amai vake unongovaudza kuti mwana wanyu afa munochema muri 2 aiwani kudafurira madzimai siriko havasati vawanikwa vasikanomachiwo kuti vapinza mumba vakuzabatwa so anobikirwa so anotaurwa naye so ndotaiti vasikanokuora kwete kunotsvaga tumwe tunhu tokuti ukati mangwana ndeipi anokumaakatakura bheki unomonaenda kubaumai wake saka kuora machiwa kuri nani aona mani iye sho yakutotsvagawo amene mama wanereda aiwa kazhinji mwana wamai kana udaswedera pabhebi haungori kana wodani unongoziwa kujaamijana uchiendera bhebi kwezi ndikuratidza zvinoita vamwe vanhu ine handidaro chohaudaro waona maji mwanaume kuchepere oda kuenda nababa anida vanababa vanega sorakapekeme dzisiri dzake asi dzakapita ouyo upanapa aiwa noiswan ouyo upanapa aiwa stimbendi ndeyekujogesa vamwe ndekuchenesa ouyo upanapa aiwa bhebi rakanaka i ere kuti kana uda kuisaukira pacheya ozakareba ngenyaya yekunyemba oga ikwako ouyo opana savira wangu anotooneka kuti hasati aroora rugwari hombe danga akaroora achipika zendera nemwiri wake waona manje